makuseni pane live yamboitwa nditi ku Instagram. Vangani vangu vari ku Instagram live. Makuseni vangu vari ku Instagram live. Vangani tibondiudza iyo. Kwakune nyaya ye ava komanda. Yeu komanda. Vanga vakatadzira musikana wavo Sheli, handiti vakakanganisira musikana wavo mukadzi wavo here. Mene zvakakanganisirana. Vakakanganisirana ndobva ndauya ndichivarayira zvakanaka naye. Ndichivati no, yeu komanda. Vasikana ava vane magaro mahombe aya. Vanongouya vachienda, usashurupudze mukadzi wako. Wakamuda akadaro handiti ka. Asina magaro wakangomuda. So see uchivhundutswa nevanhu vane magaro. Magaro aya anongoriye kuendesa kutoilet. Anongotaura zvakaipa. Ofuti magaro ndeekuendesa kutoilet guys. Am I lying? Magaro ngeekuendesa kutoilet. Saka ndataura kudaro ndichitorayira zvangu yeu komanda ava zvakanaka. Vamwewo vamwe mbuya anonzi mbuya aniko ameno zuva habari. Vanonzi zuva aniko ava. Street kids rekusouth Africa anonzi zuva habari. Ava mai vanogara mumaloji ava vasina kana imba. Itai muchinditaurira nditika. Vanonzi ani zita ravo maybe nanyatoti vazive because kwandiri she's not relevant. She's not someone waningatorohwe nehani kana ndikatonzwa nezvake. Anonzi havari here zuva habari oro zuva habari ameno kuti anonzani musikana uyu andiisira post yekuti anzi washoropodza vakadzi vane magaro mahombe vavasoropodza don't body shame naiwe habari ndabody shema ani indava uchitenga nyaya dzisiri dzako iwe habari iwe udazoka relevance nesita rangu. Iwe unonzi habari here habari ame. Magara ako nezvaari zvazvi akaita kunge ngoma netukumbo twako tuyatuya tutetetete tuyatuya. Ndingachirei pauri chekuti ungati anzi wabhodhi shema. Unopindira nyaya dzaanhingiriini. Unopindira nyaya dza anonzi ani mukomana uyu. Holi anonzi ani uyu. Ndibatsirei. Right, sorry network yanga yaenda handiti ka. Now it's back. Guys, muri kunyatsondinzwa. Ini ndiri kuzvirayirira kapo vari kunetsana handiti. Ndiri kurayira kapo vatoya kwandiri vakanditenda. Iwewo zvakowo iwewe habare oro whoever you call yourself. Unouya kuzotaura kuti ndabhodhi shema. Iwe structure yako yanyanyoshamisa iko yekuti tingabva tatofunga kuti iwewe une ukoshwa hwekuti ndinofanira kutadza kutaura zvandoda because who are you? Wekuti ndinofanira kutaura zvaunoda iwewe uri ebhentete vanhu. Uri ebhentete vamwe kwenyu kuvaunoebhenaiza. Uri kunzwa? Uri ebhentete unoebhenaizira uko. Uri kunzwa? Network yadi ndidzime here nditangidze. Makundinzwa here? Makundinzwa. If you can hear me, let me tell you. No, I'm very calm. Zuva habari for you to come and talk to me chimhoya kana ne title deed. One, uya kana ne stand. Two, ini ndiri kutaura newe ndakadzika panapa ndiri kuvaka izvezvi iwe habari. Uri kunzwa? I am building a house yangu inoti yangu. I am building. Iwo unei chekuti ndinofanira kukukwata kuti hanzi wataura. Iwo une achievement yemakeup nekuswero teerera vanhu kumashure kudai kunge muswe wembwa. Unoteerera ukangonzwa munhu kudai naye kuteerera. You're not even relevant zvekuti tingatobva tatoshushikana newe habari. You are not relevant habari. You are not relevant at all to the state yekuti kutopiwa attention nenika. Kutoti ndikupe attention is your lucky day to day ufunge. Hauna basa habari. Hauna basa. Ukunzwa ndikutaura. You are not relevant. Anditika relevant you are not zvako zvekuti ndingabva ndato wakanaka sterei kunogona kushepa ma eyebrows but ndoiga achievement yauinayo muupenyu yepenzura yekushepa tsiye. Une achievement yepenzura yekushepa tsiye nekugara maloji. At your age hauna kana chauinacho unoswera uchida kuzviita eben chaunogadzisa chii musociety. Chaungatonzi uri inspiration kana kuti uri influencer kana kuti tingati tingatodzidze. Ini ndingatoyekwa uri for counseling. Ndingatoyekwa uri for counseling here iwe habari iwe. Iwe undikwanire wazvinzwa. Undikwanire habari handina handitomutambira uko.
Nekuna kapako yone magara kwa nenge ngoma idoto zemba mkumba hauna chawi nacho, gara pass, sit down. Usandi udzireje kutaura, usandi taurireje kutaura, usandi udzire nguva yekutaura. I don't follow you but nasi ndatozongouira kuti ndikunze izvozvo. Because there is nothing special about you. Hauna. Unotodo kutokontributirwa zvinhu kuti urarame. Achievement yako even ukaenda kunze ukonoenda kunotengesa magaro. Oda kuya pana potintora kuti ndabodhi chema. Iwe inini handina magaro mahombe but my body inoenderana. Handina kukomba anenge sticky yemechizaka. Hauzi relevant zvekudaro zvekupiwa attention neni. Uri kunzwa? Inini siyana neni zvako nyango ukabvisa muklasi ungori neklasi yaunozvisa but hauna kana sendi kobira hauna. Dei pasina ivo varume vanokuchengeta from one lodge to another. Kuti vadaiti uziva uri pakakona kewaiti. Come with title deeds. Oro motikari zvako. Motikari zvayo kana sikorokoro uye utaure kuti hanzi ndiri kutaura inini. Unotaura inini panyaya yechikwe. Iwe habari osandinyanga zvendiri kuno kutanzania kuita basa ziya zvekusouth africa kwaunokwangwayau nekuteerera vanhu veimbwa ukangoona munhu ane ari seminar yekuseri kwake unotozvinetsa nekuposta vanhu vasinei nevo vaunosoro kuposta zuro ndizuro wairwisana nemukadzi wawaida kuti akuposte musouth african une zano nemukadzi wawaida kuti akupostei hanzi see you at the top at the top ipi yaunoudza vanhu yauri at the top. Inini right now I can stand tall and say I have made it because iko nezve ndiri kuvaka hakuna chava kwandirochiitira kuti amaititonoro janjanijani because ndiri kuvaka zvine evidence handitombodi kuadreswa nezvivanhu zvinenge zvine hameno kuti chii kana kuti itai mutyana maameni apa kuita kuti zvisazikanwe kuti ndiri kutuka munhu. Itai muchikanda maameni kuitira kuti zvisazikanwe kuti ndiri kuudza munhu. What kind of, what about Zula? What about who are you? Tukumbo, tutetetete, ndotonga ndokuya uzoshamisira. Unozoshamisira tukumbo, iwe kune vanhu vane mastructure kana takutaura zvemastructure. Kwete iwewe, wanzwa gara pasi. Uri improper fraction, ndingatosoronza hanzi Zula, ndoshanyirwa naZula. Haupengi here Zula iwe. Haupengi. You are disgrace to the community. Nerunako rwese rwaunanga nachitangwe nakebini yakanzi habari. Unoda kuuya panapa uchindi adresa iwe futsegi iwe. Unoda kuuya kuda kutaura zvina basa une ukama kashari. Ndinoza kutaura shari kana takutaura zvashari. Chero asina magara acho nashari is better than you. Iwe nemagara ako wakaitei kunze kwekuita box remakeup, makeup kit. Une achievement yemakeup kit nekugona kushepa mabrows. Isu vana vadiki kwauri tine dzimba takuvaka izvozvi kusimudza dzimba tiri kushanda iwe unoita nezvei unomboita nezvei kuhabari iwe unoita nezvei mbiri yako ndeyei habari mbiri yako chaiyo yaungade kutonzi une mbiri kana kuti uri figa public oro public figa ndeichi ina ndikutye left right and center ende unotondiziva handikutye handitombokutye kana kawani kana nezuro kana wani wanzwa hauna chaunotyisa ushamisire cha uri muswi wevanhu for your own information zvaunoita zvinomakisa you are a cloud chaser ende unoteerera vanhu kudai uchiteerera vanhu ngemuswi ukangoona munhu ari famous naye picture kwacha kuda kunzi wakapenda I don't follow up unachifollowa vanhu here zvaunoita izvozvo unoteerera vanhu kudai ungati ndeiriyeriya ningikini budho here was with chiko chicha vakamboitaite kuti vanhu vangahutirewo kutokuteerera dzikama ugare pasi ufunge kuti zvandakura kudai soni chingogara maroji unenge utatonzi rogers unogara maroji unenge utitonzi rogers from one road vanhu chaiyo zvizvi prove me wrong pane munhu akatombotanda kuyamba kwako wakamuti musangane kupi akatanda kuyamba kwako kuti musangane kupi because hauna pekuti unoti ndepangwa iko nezvo watomboisa picha frame muroji iyoyo daunzi mumba mako iwe habarika iwe ziya zvekudzisa downstairs yako iyo ziya zvekudzisa downstairs ndozvega zvavakaachieve pakudzisa downstairs tinokuomberera maoko ende unogona kuidzisa kuipisa chabuda chii padownstairs yacho downstairs yacho iyoyo ingadai yakakupawo something ini pano kamubenzi kemukadzi nekurwara kwangu ikoko ndiri kudhedemura zisabhabhu izvozvo iwe une magaro akwanenge ngoma yekwarodzi une chii
kuita muroji unofunga takapusa kugara pakakona kewaiti uchirowa podi uda kumonwa unofunga titi zingaoni usade kundijairira iwewo hauna kana levo kana takutaura zvevanhu hauna levo rambizvo zvindotaura ndakamira salandlord landlady uri kunzwa sada kunditanga handineinewo ndakakubhloka kudhara pawandakanoti uri munhu wemakuwa wanzwa uri munhu wemakuwa unoda clout unoda kukwana kwana you want to fit in when you are not needed vamwe vachienderera mberi uno kuchingotedza kudai kungotedza kudai unotedza unopenga here mukadzi mukuru musi unoonoyaidaro musouth africa anonzi ani kumusouth